Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paZerare 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell. Zvino patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uri wekutanga kumawana panapa paTrari uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Zvino patinoramba tichifambira amwe manews updates uchange uri wekutanga kumawana. Muri yeZimbabwe update yandinayo first update yandinayo inyaya iyo yaBybit yemurume uyu abuda mascreens esocial media achitaura kuti dhini ndakamitisa Bybit mwana waainaye. So vanhu mascreens esocial media vazotanga kutaura kuti aiwa murume uyu arada kutowanawo uchengetwa nemhuri yeZimbabwe. Hanzi hatisisina kupusa tazongwara manje yatakatambwa kuti patakambovharwa zvakapera izvezvi hatichavharwe. So da kusiyai muchiona video pedza kuona video usaskipe this video nekuti ndine last update yerimwe video rekubirwa kuri kunzi Bybit akabirwa mari yake akashanda achishandiswa nevanhu vaibuda navo paFacebook. Vanhuwo vari kutaura vachidaro. Da kusiyai muchiona video pedza kuona video usaskipe this video nekuti ndine last update ndationei this video. Ndini baba vemwana uyo wemusikana uyo wamuri kuti Bybit namusari Bybit asingarizivi. Ndini ndakaita naye mwana tichiri kuchikoro. Handina kukwanisa kuchengeta mwana asi hanzvadzi dzangu dzakatengawo preparation. Sezvo nyaya yakanga yava mumaoko emapurisa ini ndakabva ndaudzwawo nevabereki vangu ndikabva ndatizira kuSouth Africa ndokwandiri pari zvino. So nachikumbirawo rubatsiro mhuri yeZimbabwe kuti mutaurewo naye akwanise kundipawo mwana nokuti pandakamboda kuzama kutaura naye phone number yacho akabva andibloka. Musachema itaura nyaya yenyu munobatsirika. So nachikumbirawo mutaure naye andipe mwana chengete nokuti ndakanzwa kuti akaroorwa saka haachakwanisi kuchengeta mwana ari kuno umwe murume wake. Anzwa kuti mwana ana mai vake. So nachikumbirawo andipe mwana ndichengete mwana handingambotadzi kumuchengeta. Paanoda kumuonera anouya achimuonera hake ipapo. Aiwa ndatenda. Next update i-update iyo yamaBridge. maBridge obuda mascreens esocial media achitaura kuti Bybit akashandisirwa mahara, hapana chaakawana paaibuda paFacebook. Vaimubuditsa ndivo vakabenefita. Hanzi zvakafanana netrip yarida kuendeswa kuDubai. Hanzi hapana chaari kuwana. Vari kuwana mari ndivo vari kumuendesa nekuti vachaposta content paFacebook vachikwidza mafollowers avo. Hanzi ndivo vari kuboosta mafollowers. So da kusiyai muchiona video pedza kuona video taura zvaunofuka comment section kuti ichokwadi here manyepo. Much love. Nhasi tiri kungoonesana chokwadi panyaya dzaBybit. Izvezvi mukatora Bybit mukamubvunza kuti Bybit kumapese points wabrand ambassador wazodai une mari. Bybit anogona kusatobudisa mari naBybit haitosviki 1000 US of which mashandiro aita mwana kanofanira kunge atori nekana 3000 US. But chinenge chichiitika vanhu vanenge vachienda naye kuti mabasa ikoko manje ka vakangwara vanoenda kubasa ikoko ya maybe konzi hameno kamari kanenge kabva paya ndo kanonotengeserwa Bybit kana unotengerwa Bybit hembe dzekumesina kuti marana uko Bybit nekuda kwekuti mwana hazi this life anenge achitononga ari kubetserwa too much. But at the end of the day ka ndiye ari kutoshanda. Bybit ari kushandira tuma socialites wese tuye twagara pasi tuye twagara pasi Bybit achivashandira hana sare munhu andataura. Another thing, akakwata naye no handina hangu handingati arida kuvata naBybit so far no. Zvakafanana patrip yekuDubai. Trip yekuDubai guys, vanhu kana musingazivi social media da kuudzai. PaHarare panoshandiswa munhu unofunga kuti uri kuitirwa favor ka, but chinyaya inenge ichiitika ndeyekuti munhu anenge achiita kunge ari kuitira favor ndiye anenge achitobenefita more. Muzimba hamiri pachinhu chaasiri kubenefita never, because haana mweya wekubetsera. Vanhu anonzi vanobetsera ndo vanhu vaive kungoti anongoenda kana una machildren's home uko ongobetsera otodzoka, oenda uko nevanhu vari kuchipatara uko ongobetsera otodzoka without you guys knowing about that thing. Bruno ndakamuvenga, but pane nguva yakataura zvaBybit ndasana nyatsoita look into the story. Sasa nenza ubokola kuti muneiko munyaya umu. Nakuudzai zvakafanana painzi Bybit da kuendesa kuDubai.
mari yetiketi yaDubai, mari yetiketi reDubai nevisa racho inobetsera Bybit kuvhura shop inotopisa yekuti mwana anenge atone future yakanaka. But da kudzai secret inenge iripo. Pavanoenda kuDubai, maviews achikwira, engagement ichikwira, Facebook inotovabhadhara more than zvavakabhadharira, anonzani, more than matrip avabhadharira Bybit. Vanhu vakakwara out there guys. Muri kunzwa here? Muri kunzwa? Bybit to the imi mune muchononge maybe Bybit ari kuitirwa favor, but Bybit atoshandiswa. Atoshandiswa because mwana hana mari, mwana hana choice, like dautaura chokwadi, nyaya rirondorwadza. Yes, Bybit mwana haasati ane musoro wakati twasa kunyatsoona kuti marriage iri kuendepi chakati pressures. Ndidzisiro fish yangu nemunya wangu. Haasati akunyatsakuona kuti zvinhu zvacho zviri kumunyatsa kuenda kupi. But paya ari kutobenefita ndivaiva nevachifamba naBybit vaiva ndo vari kubenefita vanenge vachimuposta kumapeji kwavo. You took Bybit not for helping her, you took her so that she can boost your engagement. Because muri mega ampisi ba amuriri ba. Mazwa here? Amuriri. Cheers to everyone anobetsera vanhu behind the camera okungobetsera munhu pa camera pacho, but imi manototonga kutorula mwana. Kutorula kutomudzira zvekuita kuti taudai izvi zvitwese twatokamutora tuyatuya nekuda kwekuti hamuna kumupa time yekuti ataure nemi kuseri. Dai pakaita munhu inini da kudze chokwadi, ini chero usingandifariri kwayaomba kwangu, chero wanga utori nezvinotokunetsa, you end up telling me because I give you time pasina social media. Totaura manje Bybit akangosvikira mukamera, kuperera mukamera, kudai mukamera. Mwana kana kusura chaiko hana usura ari kuHarare. Ngatombodzoka musha mwana ambonoti mwari kuda ndini maiguru Bybit futseke yenyu makadi kuya megame. Makadi kuya mega Bybit mutorei. Kuda losara murume yepa nhamu ipapo ndo dai kutochemera kuti nditoreiwo guys mundipowo mukana. Bybit mutorei marriage yangu ende mberi. Marriage ipiko nemurume wenyu yewe. Marriage ipiko. Indava vanhu musingari kuona mwana anenge ablesswa naMwari muri varangotumbukira unge tsunga yachembera. Neni maiguru ve makadi kutara maiguru muri pabarika kubva kudhara pane vakadzi 4. Bybit yega ndiye muda kuti abviswe pabarika renyu. Miswai Bybit dzandotona Bybit nezodzu. She will go for that girl. But ari kunidha vanhu chaivo noti vanomutekera advantage in life. Signing out.